Mukazozviita usaidi penyuka shuwa kuti mwana nguwa yatairo hama ika makumbo yakasungwa maoko yakasungwa tuda kuenda kuita weti kuti hende ibaba mwana komana baba mwana komana iminofunga muno mwana ofuti mwana komana anomvumo here kuti mira apa obulisa zipi okubulisa kuti ita weti mwana ndizvo here warume ndizvo here wabereki ndizvo here wabereki munoziva babaka takashungurudzika baba baba takashungurudzika baba iko zvino ndachirema chisimuka iyi baba wachisimuka bva wasunga makumbo bva warowa kubva apa saka mukomana mudiki ari panonzi Hadhi mwana waamai guru Hadhi ndiro gotwe racho risiri rangu inini ndiye akatora hembe apo kuda kupfekedza baba wake ndobva arohwa futi upi mukomana iye pano umwe anonzi Taneta anga apinda umba umo akarohwa futi iyo zvanotova nochironda apa akatodzipiwa apa ndobva watakura kuwati ndiwape bhutsu zimimi nyanarai bva watakura bva waenda pandanzi imimi sara musateere kupiba ikoko bva watakura bva pano wachienda wachiwarowa ina handina kugona kusara ndakaramba ndichiteera kusvika kwawari kuendesiwa korohwa kurodhuku ndakasvika wachitopfuyiwa wamwe waenda kotora wabankuru apa kuti wachiuye kupi mugadheni mawairowe kwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva uyezve nhasi uno tiri munzvimbo yeMutoko kumabujaka kotiswa nacho siyalibingelela mhuri yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga sihlangana njalo siseMutoko khona ngale kuthiwa ngabanye Tokyo elami igama nguThando class indonzi Andrew Neshamba asengwadzise tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi kamuri yeZimbabwe tiri pane chimwe chiitiko chinosuwisa. Chiitiko ichi muchidimu zvakaitika ndezvekuti pane baba vakaita cheupombwe ndokubva vakanga vaitirwa ivavo ndokubva vabata babava kwakuvarova ndokubva vafa. Hazvina akaziva ndozvaitika zvaingonzi baba vachadzoka asi munozviziva pachivanhu mhepo iya yabva yatanga kubata kuvana kuvana kuye ndokwabuda manje kuti inini kamakandiponda chindiendesai munondivigawo pane vamwe vangu ndopatangira nyaya yacho. Indaba esilayo namhlanje singathi sike silinike isihlephu mbijana neyokuthi kulo baba owabanjwa phela elomfazi womuntu singathi yizihlobo khonapho so bebone kuyenzekale njalo bathathu babalwana bamushaya so ekumshayeni kwabo kuthiwa wagcina esifa kodwa ebantwini bakhuluma ukuthi hayi akhanya ubalekile kabakwazi ukuthi engaphi so kwenza ukuthi sifike lapha namhlanje ukuthi umoya kababalwana owagqijelwayo engakazakala ukuthi engaphi suvuka ebantwini ukhuluma ukuthi mina ngabulawa nguzibani lozibani. Naizvozvo karegedzai tipinde munhau yanhasi tinzwe kuti inhau yakamira sei.
Wothi phela thina singakakhuluma okuningi sike sizwe ngezihlobo zakhona labanikazi bendawo ukuthi kwahamba njani. Inino zifo bisithongola. Nyaye izwe akaita wakabatana upombo. Namkoma yo wakaponda wachi. Inina ndisipona ndilikola. Ndakazoya manje chizawo dzindizvo waita. Zvino wakabva wazomuita kuti wamuuraye. Izi ndazoya manje waiti toda kuti munyatsotitsanangurira ipapo akabatana upombo ndiani chichanga chaitika wakabatiwa mukoma wangu wepombo nomukadzi womunun'una wangu mumwe awa wakapondawo hasi mukadzi womwe munun'una futi anga aliko halale weiyeyo mulidzi womukadziwo iwo ndiwo wakabata ubva wamurowa bva wamuuraya saka manje iwo waiti manje akatiza akati ndichauya kana waserera mupfungwa dzawo ndichauya pakata takuzoona vana vakundokarara vachitaura manje akita kuuya achikalarisa manje achiti ndibviseipo makandiisapo ndiisei kuno vamwe ndiradzei zvakanaka vana vavo vari vairi vakapondawo ndi vari kukarara izvo saka akapondwa uyu akapondwa ndiye akabatwa choupombo akabatwa nochoupombo akapondwa kuti vaifanira kana kuri kurovana kana kutaurana zvaifanira kuti vapera mune zvakanaka pasina kuzosvika pakuuraya pakuuraya wakabva wazoita ukurowa apfa manje saka nhasi uno nyaya yamira sei nhasi uno manje mufiya wakaponda akutoti uyai mundifukuleipo makandiisapo mundiisowo pano vamwe isu tese taziva manje kuti ndii makamuuraya takuchibvunza manje takati makamuisa papi wakuti haina kumuuraya haina kumuuraya beso wakundoramba nasi wana vari kukarara vava wagumbuka zvako yavachiti tauraipo makaisa vana vedu vakundokarara vakuita sei vakuhwara vaenda vawarowa kuti vataure varamba kutaurako kusvikira iye akazopfa manje mumwe wacho pasara iyeyo ndizvo akafa zvarini akafa rinike vababhikinai mwedzi upi achibva aenda achibva auya kuchipatara uko vaatoita zvakanaka vaakutogadzira pamba pache akazorohwako aipota ndiye akatanga ari kubata iye achifamba achindokwachurakwachuura achitanga akupenga vazorohwa vashaika akarohwa nani novakomana vakanga vamborowa mumwe futi saka pakaura vanhu vese pamwe chete musumbodzi wari vairi vauyo vatoha vabatiwa vauyo vaenda kutoha vabatiwa vauya naye wese vakutorohwa wese wapedza kuvarowako vatakuha vataenda vabodzi neniko halale uyo vatoha navo bache vaenda novana vacho vaenda kurapiswawo iye uyu vandasara ndinaye kusvikira iye auyawo aita zvakanaka wese waita zvakanaka wese uyo watoitawo zvakanaka nohwereho ihwohwo vakutohwarawo vashaika pane pandiri kutadza kunzwisawo muri kupabatawo soko kuti tiri kuti isusu vakarohwa vari vaviri wani wacho ndiye akazenga akuita kunge kupenga wani wache akarohwako achiitanga asingatore mushoba achizvikwema pamba pachepo asati arohwa bhazo yakorohwa bwaitanga waingidzira zvanazvo saka uyu haana kuzokwanisa kutaura here kuti ndarohwa pamwe chete neuyo anenge afa uyu akafa akafawo kutanga yari kuti wakomana ndii makandiuraya ndifukurei mumwe wake wakarohwa naiwe haana kunge ataura wakaramba wese kutaura nanasi wakarohwa naye mupenyu ari kundorambawo nanasi haasi kubvuma bauti takamuuraya hazvisi kukwanisika asi mhepo ndo yakutaura mhepo ndiyo iri kutaura manje ndanzwa nhau yemapurisa yakamira sei apa mapurisa akazopindirawo sei mapurisa iye wana wakomana iye akashaika iuyo havana kurovaba ndiwo wakazoenda kumapurisa manje kuti baba wedu wapfa nokurohwa newakomana avo mapurisa vayauya vayavasunga kuti makarowerei makazvitonga mega waenda kujeri uko wadzibhera auti wanga walipo wali 8 nomusukuru mwana womuvana wangu ndiye akauya nomotika iyo
wasungwa wese vatapisa 100 yo bail out wali 8 wabuda wali kutonge wali kunze. Pakaipa. Saka tiri kuti isusu mapurisa akabvisa $100 munhu pamunhu wega wega. Saka vese vari 800. Ndiyo akabvisiwa bail out. Apa mapurisa anga achitongera nhau yeuyo akafa manje kuti makamurowerei. Iyo nhau yewokutanga havana mapurisa. Alright, izvi zvekupondwa zvakaitwa pane nguva yakareba sei zvaitika uye vana vakazotaura zvekare pane nguva yakareba sei? Ngegoreka Wakusvika gore vachikarara vakagara ipa. Inini ndaimbotodaidziwa ndichienda. Vasarukarira nguva dzese vati vane nguva yekutiwo kana zvabata. Vanoita kuti kana zvabata nai ndizvoba munogara navo kudhuze ndizvoba. Vanoita nonguwa mwedzi wapera vakakarara ba kuchikoroko. Ndakazvizwa hawo yeko ndinye baba ndakati aiwa ini naye nozvikwanisa. Alright, pamusina kupindura ngepekuti vakapondwa zvane nguva yakareba sei vapondwa. Ipo vakatanga pakapfa babhiki pano mazuva mangani. Akambotorapiwa kwa achipora apa. Achizohwara apa. Vashaika. Vekuvigwa havasi kuziva kuti zvakaitika rini. Uyu iwo akawiga wega yuyu. Wakaita zvesikiriti munhu akashayikwa zvarino. Uyu akapondiwa. Akapondiwa pekutanga. Asi kuzikanwa akukarara pavana. Iye uyu manje. Gore ino ndoloshi 42 years. 42 years. Gore rakapera ipo wakabatiwa wakomana angali 40 anga 41. Ilo nino gore ino 42. Akapondiwa zo. Nguva yese yanga akanyarara. Asi anga anokamwe kamitiro ikaitako kokuzovapangidza mumwe mupangidziro achizvikwema achitenderera kuhwara kuita ngekaibuka so vachizviita iko kuye. Ini ndichidaidziwa iko kuye ndakati handizvikwanisika. Haina kuzviona baba ndalo. Pamakavashaya, pamakanzwa kuti vanenge vakaenda pamakavashaya, amunambobvira mamboedza here kufamba kuti mutsvage kuti akoma venyu vari kupi? Ndakafamba chaizvo maprofiti munganga ndakafamba kwese kudalo ino. Ndaizwa bhiro rokuti akapondiwa nevanhu muna enyuwo. Waponda kudaro ndakabva makashiwa kuti wangadaro. Kubva watuta zvinhu zvache, ubva watora zvinhu zvache pamba pachepo ubva watora. Nomunda wache uyo wakutotohwa nevanhu. Wakatora mbatya dzake Kurumati yache, magejo yache, cheni, zvimacheya zvache wakakuhana wakatora wali vairi na iye. Wapondiwa wali vairi. Kana paumbapa ndikasvika ndotoziva kuti chichaenja mukoma iyi. Gejo linda mukoma iyi. Ilo uko akashayika ndotoziva kuti gejo linda mukoma iyi. Asi ndakabvunza ndakati magejo iwaya aya yachengetei wana wache mukoma wachauya. vari kupi vana? Wana wacho wali wakaenda namai wavo. Mene kwachikwizo here. Kumusha kwa mai wavo. Wachauya wana wavo wanda kuzosvikira magejo yawo yaya. Nomunda wavo uyu. Iye aitoti iye aliko yo munun'una wangu uyo aitoti munda ingwangu. Omukoma wangu uyo kwa ingwangu. Akutokowera vanhu. Iyo nyaya iyo ndakatitaura futi kana kwa Mutoko. Polopati yache wakutora. Saka ndakati kana motora kana mchitora kudai kula kuti muri kuziva ndizvo makamuurayira kawo. Mukamuurayira zvinhu zvacheka. Ko akauya vana vacho. Kwezvo vana vacho vari kundichaira foni vachindibvunza. Ndoti ndiri kutotaura kuti akati baba mudiki wenyu ari kuti ngwangu. Munda yava kutokoyewa vanhu. Ndiyo ndikutowataurira vana vache mufiyo. Ndingati ndomudziva munhu kuti reka kudai ba ko ndakarohwa ndichakona kurohana nemunhu.
vachiroera kuponda. Imchiroera kuponda. Mazuva ano vanokuponda baba. Vari mazuva ano uno. Vana vari kubudirwa vari kukarara vakakura sei? Mbasika wayo masangana nawo vamwe nova vari vadikiwo nevamwe mhandara nevamwe vakomana vandoitika vakawanda. naye varume zvikiitika vakawanda baba. Pababhigi apa nokwapita kunokwa mwana wababhigi. Pomuning'ina wanga wakashayikapo vari kukarara. Pomunun'una wangu iyeyo vari kukarara. Pomwana wache murume mukuru yo. Nini? Ukati dzinza lese benenge ndikukarara ina isi kukarara beni. Wakambodidza ndikukarara inini. Vana wangu wese hapana ari kukarara ba. Akadhakwa uyu anumwa. Vana wangu wese hapana kukarara. Kana tsaona dzimwe dzinoona kana pamba pangu handina. Vanun'una wangu iye akashayikayo. Ano mwana wacho ari kugara opasera apo. Murume mukuru. Vana vacho vari kukarara. Iwo munun'una wanguyo vari kukarara. Iyo akashayikayo vana vacho vari kukarara vasikana madzima sangana vari kukarara. Asi pana ndoda kunzwisa ndepekuti uyo akashayika mai manje uyu azosungisa vanhu uyu anga aripo here pakuponda wekutanga? Ndiwo akaponda uyu asungisa mwana waiye uyu. Ndiye asungisa wakomana. Iye baba wache ndiwo akapondawo na iye munun'una wangu vari 2. Saka pane vanhu vakaponda kwasara 1. Ngasara 1. Anova ndiye atakamirira. Takamirira yari 1. Alright, saka zvichiri asati aponda angasati akuita kunge munhu anorasika njere, zvekurasika njere zvakazotanga mushure mekunge vaponda. Aiwa, iye uyu munun'una wangu iye aenda kodaidziwa iyo haasi kurasika njere ba. Airasika njere ngoyuyo akabvira kuda kurasika njeredzo asati ashayika ari mupenyu. Anga atoponda kudhara. Pano kurasika njere hakusi zvaitobva pakuponda kwavakaita. Pane iyeyo kuti ndifukurei. Airasika njere badzokuti anopopota vanhu aindofamba achindodaiwa achindozvidhonza pachache. Ndokutomuka kwanga kwatanga kuita uyu. Kwanga kwatanga kuita iye mukoma wangu. Nevamwe aigara zvakanaka, aitaura nevamwe zvakanaka. Nzvimbo ine inonzi chii? Tiri kwaMutoko hongu kuno kunonzi kuchii? Mbuku muno. Mbuku muno monzi Matirwangasi. Vangasi. Tirwangasi. Ndiwo sabhuku Tirwangasi vachiva. Alright. Saka nzvimbo ineyi ndozita rayo. Kasi nharaunda yedu ino. Bhuku lino village ino kwaTirwangasi. Kana munhu achiuya kunoko anoti ndiri kuenda kwaMutoko. Kuchimango. Anobva ukahiti ndikaenda kuchimango. Kana asvika pa 10 ofa bobo vana zvibhodhi zvakadzi Chimango school primary. Ichi chobva chadzi Chimukoko. Ane machiona kule fitu. Chanzira iyi mbaenda kuChimukoko. Iyo vaenda paChimango. Mataura kuti zvane gore vana vachikarara vachitaura kuti munhu akafa ari kuda kunovigwa zvakanaka. Pane here zvamaedza kuita kuti mubatane sevehukama mugadzirise nyaya idzi? Tatadzirirana mukaona vanhu voita kopota ndio kamwani kaika kaleva kuti mbudzi inozvalira kuti nditsive chiipwa. Tatanetsana zvaramba kuti taurai tipuifu. Fanike ini ndini mukuru ndasara. Uyatigadzire tiri wangani. Vana vagare zvakanaka. Azvina basa bauye hama yedu kana makamuraya tomutora tomisa. Kana yangozi inogona kuuya tinozviona. Zvatadzika. Kana inini kutoda kutorohwa nazvo futi inini. Vakamwa mahwa yawo ko aikona kutaura. Kuda kurohwa. Saka mumuri menyu makanga mazvarwa muri vangani? Vakomana tanga tiri vangani. Panoti iye inini Kheri tatiri 5 ka. Iye wababigi na iye Peter. Tatiri 5. Tiri hapana tasati 2. Saka pa 3 apa ndo patuto 1 akafa nekupondwa. Uyo
anga kurwara nekuponda kwawanga waita mumwe. Iyeyo haana kupfa nokupondiwa ba uyu. Akapfa nokupondiwa mukoma uyu akarohwa pabudzi na iyeyo. Saka akanga watopora wese wachitema matanda wachirima mugadhe mache iye akashaika yo. Kuhara kwache kwaindomoneredzako kwakazokura vakutohara chitomutakura chienda naye kukiriniki. Ndii ndakaenda naye kundodzoka iko akazoana kuzodzoka vashaikira iko otokararawo mukiriniki achihwarazvo. Aisafana kuenda kukiriniki, aifana kuenda kuchivanhu kuti zvinogadzirisa. Inini manje inini kundomusiya iko ndakaita haina kuzokudzoka ba ndazozwa kuti ashaika. Handina kumuigaba ba ndatizawo handivige vanhu vakadai baba naenda kumwa kuvana vangu kunyamanyura. Ndakazoyawo nhamo yapera. Ndaramba kuigako. Mushonga yenyu iyo munovharavhara iyi. Ini ndosvika baba ndochiita ubambo ipapo. Ndotora izvi. Ayo handidi ndazviramba. Haina kumuiga ube. Kana maigiro acho handiyazivi ube. Ndakati vigana mega mega womushonga wamaponda mega. Ndaramba. Zvo muri kunetsana pacheni imimi sevatedzani tingati vakoma, pane here dzimwe hama dzinokwanisa kubatsirai kuti mugadzirise nyaya nekuti zvikaramba zvakadaro zvinonetsa vana? Tino hama dzedu dziri kuchimukoko, vanun'una wangu vamwe azere kwana baba mudiki kwana baba mukuru vari kuchimukoko. Tinombotoungana tese asi zvaramba. Vari kuramba iwa vanotiwo kana dai ndakadzi makamuisa papi ndinomunongedzera papi ndisina kumuuraya. Alright, ko vari kukarara havasi kutungamira here kuti vataure nzvimbo pavakaradzikwa, kana vemweya vechivanhu vangagona kukutungamirirai matare iwawo? Iwa vari kukararawa vachitaurazvo. Ini ndinondoona kuti dai iye ari kukarara mukoma aiwo, dai ndiye aizvaari kubata panovava, ndiye abata iye oenda ndioti kwewa pano munhu. Manje hazvisikitika. Vano mushonga yekuvhara yekuvhara vanozoti vakazonzoka ponda kwakusungwa ndiyo ikushikiwa manje. Vano mushonga pakandotanga kundomuka vakomana kuti onai tiri kupera, onai vana vedu vari kuvhara, vakabva vatakurana vari vairi vabva vaenda kuMozambique. Mwedzi vari kuMozambique kogadzirisa mishonga yawo, kusvika kuzouya kundotora maprofiti kuuya nayo wese vanga varipoisa, kutora maprofiti kufukura maprofiti ati ngopapa hapangaoneke pakabva kutosiya kuungana odzinza sokuti yatinye pane tifukure munhu uyu. Haisi ngozi bai, kana yangozi tozogadzirisa zvaramba zvakutotirisa ruwengo. Isisu vamwe tinobva tazosvika manje kuti musichapondiwa ndini kuti imhondeka idzi. Kana wabati vanomweyayo hazvina basa kuti mutengo ukaibwa hakana basa kuti muridzi wako kanokuruma. Taitadza muno. Kwamambo yange yasvika papi? Kwamambo manje wakanga wati inini ndichatsvaka anoita kuti agadzirise zvinhu izvi. Mambo we akazotsvaka vache, indakazodaidziwa kuno. Atanga kudaidza vakomana kuHarare uko mamboyo. Vakomana oenda kwamambo kuye osvika iye muprofiti alipo bhanji kusho. Vaonana kuti imimi vana michidaidzai baba wenyu kwaMutoko vamupangidze muprofiti. Vakomana vondichaira foni kuno kuti uyai kwaMutoko. Vataenda kwaMutoko kusvika vakomana vauya kubva kuHarare vataenda kumuprofiti uye ondinyepa muprofiti uye, ndini ndaakushanda nyaya yenyu, ndatumwa namambo. Imimi zvakanaka kuti chokutanga ndauya kumba kwenyu ndione kumba kwenyu. Achininyepa kwaMutoko alright, ndomurayira futi pa10 off. Akauya shuwa bvauya nemotikari yache akati ndigalire ipa pa10 off. Vanaenda komugarira vauya vataenda kumba uko okurukura zvese matumi akaitiwa namambo.
nyamukoho wese otaura zvese na saka kuti saka ndepano ndimatsongola ine endini kuti ndo pano tichafukura munhu uko katafukura munhu uko isisu achemehe kune iva vaiba mhandudziye ane yako chemeha kumpano paumba penyu pano uzotakuliwa kuenda kuishiwa kuno wamwe isaa zvakanaka saka kubvirawo ipapo jejeje sonde yakapera iyo akachaya foni mamboyo kwandiri zvakadzi ndiri kuuya ikweyo mangwana ini mukuuya nowakomana here zvakadzi aiwa ndikuuya ndega ini mukuuya koiteiko kuti andikuuya ikweyo pandachaira foni wakomanawa ini uye ari kuuya kuno uye ari kuuya kodi muri kuuya mese here kuti tikuzviziva baisu haana kuzouya oba ndofunga ndopa taifanira kunge takauya nawo haana kuzouya oba nanasi anga atoti kana masaonai mari yekukwira chete yekudzokesa nokupai kuno uyai nomunun'una yenyuyo pandamudaidza wauya kumbako ndomunyepa ochema pambapo akauya zuva rakudaiwo ini chienda kwadoka unouya mangwana masikati tinyepani utoraiti bauya futi masikati ini wakati ini zuro tikudaidziwa kwa Mutoko hende kuti handina maliba ini bandabudisa $20 yangu ini mali ndina iyi yekusvika paMutoko patiri vairino varamba ndakati vachaira foni kuti aramba uye imimi toziva izvo munoita mega ndichanozvikwanisawo be tauya kwamuri kasabhuku nhau iri kuitika mudunhu menyu hameno zvamungade kutaurawo pamusoro penhau iyi hongu masika inini handina chokutaura bani kuti nguva dzakaitika zvinhu izvi ndasaenda asabhuku ba madzisabhuku anga aripo vakanga vachitonga nguva idzodzo kusvikira nazvisvikepo zvasvika pa handina pandakazembenge ndabata nenyaya yacho asi tichiongorora nhau dzerudzi irworwo munzvimbo menyu hatichanangani nenhau iyoyi nhau dzerudzi irworwo tingati dziri kuwanikawo zvakadini dzakafanana nezvamuri kutaura izvi handina ruzivo bandaenda zviona pa hakuna vamwe vari kunetsana saka tingati nhau dzinonyanya kunetsana vanhu munzvimbo yenyu ine ndedzipi dai izvi zvenhau unongovawo nedzimwe dzekuti wakanetsana zvichigadziriswa zvichienda pamambo zvichipera zvichigadzirwa zvichipera kuda kuti dzakanyanyowanda zvokunyanyoparwa navanhu ndezvipi tingati zvakawanda kubva munguva dzakandopfuurawo kundoita kundoonzwa kuti paiitikawo matsaona mamwe aichidaro vachidzisunga vamwe vachizvisungirira zvichitohwa zvichigadziriswa vapolisi ichiuya ichigadzira zvega ndo zvandinoziva asi dzokupawa dzokuti dzinondotongwa aiwa kundotongana dzemumba dzichiperawo kuti ndambonzwa pachitaurwa nhau dzezveupombwe saka ndaifungidzwa kuti pamwe dambudziko iroro rinotoriko kunzvimbo kwenyu kuno kuti vanhu vanonge vachitorana madzimai kwete pasopo saindasangana no dzakawanda dzakadaro dzekutorerana madzimai vanonetsanawo zvimwe zvemumba vachidini aiwa dzichigadziriswa dzichienda kwana chifu vachipedzawo dzimwe dzinopererawo pakugadziriswa ndizvozvo asi hongu mataura kuti imimi panyaya iyi manga musati mava sabhuku asi seutungamiri munogona nge muchiziva nzira dzinofanira kuitwa nekuti hongu nyaya dzakadai inogona kuenda kumapurisa asi zvine chivanhu mukati vangaita sei kuti vabatsirike izvi zvakutoda kutobvunza iwo wedzinza kana vagara pasi sezvo vakaenda kwachifu kudaro wogona kuzwa kuti itai zvakati zvinogona kuti vabatsirike pamwe izvo zvingatora nzvimbo ngade kuziva kuti tomboti nhau yazobuda pachena kuti ava ndivo vanga vakaponda imimi sasabhuku ndezvipi zvavanoitwa vanhu vakadaro rutongo huripo ndio hunoziva kuti dare rinoronga zvinhu zvazvo zvakaitwa sei kuti mudunhu menyu imi munai muchiri kuda here munhu akadaro
Vatongi ndio vanoziva zvavanoita, kana mutemo ndio unopa kuti chiri kuita saizvozvo. Tinoteera mutemo zvaunenge wareva. Sei tabvunza kazhinji kacho nyaya dzisati dzakwira kumatare makuru dzinotanga nekumasabhuku, kana zvazokundikana zvochikwidzwa kumusoro, ndo patiri kubvunza kuti imimi munozvifambisawo sei kana yasvikira mumaoko menyu, kana kuti imimi ikangosvika mumaoko menyu makungopfudza kuvakuru. Kana dziri mhosva dzinenge dzichitongwa dzinoziva dzinozotondera pana sabhuku, kana zvisina kuita saizvozvo, wasina kugutsikana, vanhu vasina kutaurirana, vanoenda kwaheadman. Kana wabvawo kwaheadman, kana wasina kugutsikana, headman anotakura achizoendesawo kwachifi. Ndio mafambiro. Mushure mekunge tataura nasabhuku uyezve nababa vatamboedza kumirira kuti baba vari kupomerwa mhosva yekuti ndio vakaponda vauye, tikaona seems munhu anga atumirwa wacho atya kuenda ikoko, haana kunosvika. Saka tazongoti regai tichienda ikoko tega tinotaura navo tinzwe kuti zvakamira sei. Tabva tabatana nasabhuku naava baba vatataura navo vari kutaurawo kuti vanofungidzira kuti vaning'ina vangu ndo vanofanira kunge vakaponda. Naizvozvo nhau iripo kasokostina apa, manzwiro atiri kuita manje ndeyekuti pana baba vakapondwa baba ava vakapondwa nevaning'ina vavo vachiponderwa nhau yekunzi vabatwa vaine mudzimai wemuning'ina. Naizvozvo vananyakuponda ivava vari kufungidzirwa zvakubuda kunzi ndio vakaponda zvichibudikidza kane vana, mweya wacho uri kubudira pavana vakasiyana siyana, asi vana vari vekudivi revari kufungidzirwa kwacho kuti ndio vakaponda. Saka zvaakuitika ndezvekuti mushure mekunge baba avo vafa, vananyakuponda vacho vakasara vari 2 vari kufungidzwa ndo vakaponda. Asi vana manje vevana baba ivava vabva vatsamwa nazvo ndokuenda ndokunorohwa nababa ivava vakaponda vacho kuti koimimi baba vedu vari kupi. Pakurohwa ipapo ndipo pabva paita kuti baba avo venumber 2 vazofa panumber 2 vazosvikirwawo zvakare mukufa, nhau ichibva yaendeswa kumapurisa. Asi zviri kunzi tichazokupai mashoko amambo ipapo vachinyatsotsirangura kuti zvakamira sei, nekuti nhau iyi iri kumapurisa, nhau iyi iri kutotongwa. Indaba ekhona mule Zimbabwe ngeyokuthi libona lo okhulumayo nguye ubhudi, bathi omunye ubhudi wabo nguye owafayo seshaywe ngabanye obhudi ngenxa yokuthi ubelele lo mfazi womnawa wakhe. So okwamanje njengokuchasisa okwenzakalayo, so besimelele omunye ubhudi wangikhona okuthiwa nguye ocatshangela ukuthi ungabe elesandla ebantwini ababulalayo ubhudi omdala. Manje lapha sesele yedwa ngoba kuthiwa ngemva kokuthi kule mimoya esiphuma ebantwaneni ikhuluma ukuthi ngilele lapha, wozani lizongithatha lengcwabe kuhle. Abantwana abafana bathi besizwa indaba lezi basukuma phela bayothatha obaba laba bengu2 babashaya. So ekubashayeni kwabo kulo 1 owaphangisa wahle wabhubha, khanya wayeselimazwe kakhulu. Then osesele nguye lo yedwa ade simelele ukuthi sizwe ukuthi kanti yena uthi kwahamba njani. Kodwa okwamanje sesizathu ukuhamba simlande phela emzini wakhe ngoba umuntu esimthumele ukuthi ayomubiza la namhlanje kakafiki. Iyatongozi yamumhuri kai, nekuti vekutanga vakapondwa vana vatiwo vachiranga vana baba vawane chokwadi, vaudzwe chokwadi, baba vacho vamwe vabva vashayika. Zvisinei mhuri yeZimbabwe regedzai iye zvine zvitende kune vamwe baba vari kufungidzwa kuti ndio vana nyakuponda vacho, tinzwewo kuti vari kuti kudii nenhau iyoyi. Phela leyisi ingozi emuzini lapha ngoba laba obhudi bavulala ubhudi wabo, namhlanje abantwana sebebulala labo ubaba. Okwamanje asazi ukuthi kuzohamba njani, othi thina sihambe siyozwisisa ukuthi yena iside lakhe uthini, uthi kwahamba njani, yikho yini kumbe ngamanga.
taigara kwachidzenga mukoma iwawa wakabatiwa upombo nopana nhingi upana akanondo akatanga kubata upombo ndi mukoma na mukoma wachibata munin'ina wakandugu ana amai guru handitika wawabata pano kaukama nofunga yakazomboenda kutongwa kwa sabhuku bhaenda kwa mambo bhayanzi pano kaukama tichataurira tega kumba right zvadaro kandugu manje akazoya futi kuna amai guru kubva arara naamai guru kubva abatiwa futi kubva yadzoka futi kubva yanzi aiwa chinge paya makati paukama endai munotaurira namega kubva zvapera zvakadaro wagara manje baba wakazoti iwo wona mwanangu ka zvamaita izvi kuti chigare bhuku rimwe chete hazvichaitaba iwe chidini chitama mukoma webva watama bvaya mubhuku munomu zvadaro manje mukoma watama wa munomu bvakwasara mukoma watina mai manjawo mukoma bvawazoya kuona mukoma kunoku zvakanzano ndaona kuna mukoma kune mvura ndakutera mukoma kubhuku akavhara mugwagwa kutaura mubhuku munomu ndokuchizina baba manje oraiti izvo makutama mese wana wangu ndochisara nani baba kubva watamawo kubva waya kunoku kubva takugara mubhuku munomu saka mukoma manjika wakazorara nomukadzi wamukoma anokurira isisu inini ndakanga ndisati ndaroora bhandabva paumba bhandaenda kumunda bhandatora bvembe rangu kubva ndapunza bhandakudya bhandatadza kuripedza bvembe riri ndakati rekaindopechi ndope amai guru kubva ndakutendera nomunda kubva ndawasaya kubva ndazoona tsokayo wanga wakada padhuze pamumheya womunda imomo kubva ndasvika ipapo mukoma wobva wadi kubva watiza kubva waenda zvadaro wakazouya agedegede wakazoya kumbawo zvanzi mwana wenyu atizira kumba kwangu baba bva wabuda panze zvakanza iwe uya pano uri kuzviziva here kuti kwatizira mukoma wako kune mhosva wawirirane ndakati ndozviziva mbichanda nchiri mudiki zvanzi chiendawo mutauri abve ikoko kubva ndaenda komutaurira kuti ndimutaurire kunoda kwada zvadi kubhatiza ini kubva ndadzoka ndati baba hana kwadi ndawaona wasewanditiza kubva watiza bva wadini bva waenda wasati wadaro wakamboenda panhe pachikazuko kumwa doro neiwo agedegede nomunin'ina wakanga abatiwa upombo wacho wali wangani mukoma waenda kuhwawa ikoko kubva wabatiwa kubva wakurohwa nowanhu wangani wali wairi awa mukoma wangu wasipo awa wangu wali kwatezorwa kunyamanyora pakazoya mukoma watinawo maimanja kubva wanzi mukoma waka akarara muhosi asarohwa zvanzi arohwa nani zvani nakandugu nagedegede kuhwawa uko wazoita rake naakajiwa ambuya wasabhukawo ambuya wawo amai wababa wawo ndo wakazosvika wachivadini wachiita ukuhamira kubva wasiya zvadaro manje iwe matsanangu waita ambuya wachoka wakazotsanangura wachiti inini ndakazomuti inini zvandanza zvanga vichitaura vanhu wanenge wanga vachiwada kugarira pai muroti saka iwo zvochiita chirakaenda nenzira yekudhamu chena kunzira yeku10 off wobva wabata pa10 off wochidzika norodi kubva wadzika norodi kubva wauya awa ndipo wakazoya wobva wasvikira warumba musoro wakaita kudai inini handina kuwadzingirisa ndakanga ndaita kutumwa nababa kuti kwatizira ikoka wawirirane kunodaka wakanga wachienderana wakadzi chiona wakanga wada kupondera pamandonda saka kundiona kwakaita kuti wakabva wadi zvokuti kana nhau iyoyo mukoma wanochiziva paakabatiwa munin'ina wakandugu wacho kanduguyoka akatobatiwa namukoma iwawo nowawo wadi wangani wali wairi ndozvikunzizvo ndakamudzingirisa handina kumudzingirisa ndibaba wakanga watondituma kuti enda umutaurire kuti kwawatizira kwacho kune daka ibva ikwenda kwasekuru wako kwakatema kundiona kwakaita bhadi zvokuti nhau yacho mukoma anoiziva wakati wabata wali wese
Pataitada kuzivawo isusu ndepekuti imimi semhuri hongu matambudziko, mhuri dzese dzine matambudziko, mapapi nekugadzisa dambudziko irori. Chakaitika baba, chatinoziva imimi muri vanhu unge isisu. Handitika chatinoziva isisu kana paitika dambudziko rakafanana munotora wemhuri mofamba muenda kuona kuti zvakamira sei. Handiti zvino kuuya kwakaita wana manje, ini ndinogara kuno, mukoma waigara kumhiro, wakasvika nofunga kana tisingakanganisi kuma past 4, wakasvika bva watora mukoma bva wasunga makumbo nomaoko, kubva uya pano Mukoma vapi? Uya akashaika uyu. Kubva uya pano tanga tikarara pano jongwa apa, zvokudai tikarara tiri pedzi babaka, dai takamuka tiri pedzi. Wamwe wese wakauya kogara panapa, hwana akauya kogara pachingondo patatu padhuze patatu kagara. Ini ndakanga ndino trouser chete, ndanga ndisina hembe, ndino trouser, hembe ndandaisiya apa. Pandikasimuka kuti ndiye kotora hembe apa, ndakagona kupfekera woko libodzi, woko 1, kubva ndagwididziwa, kubva ndadona. Pandikasimuka ndakabva ndasunga makumbo nomaoko. No wana wangu mira ndidi ndipfekere hembe, ndakapfekera woko 1, andina kuzokwanisa kupfekera limwe. Andina kuzokwanisa kupfekera limwe. Chimira nditore boots, andina kukwanisa kupfeka boots. Kubva panapa kuenda kosvika ku road kwamabva ndine tsoka. Ndabaiwa mira ndibvise munzwa ndanisingabvumi. Ndadonedza foni, mira ndinonge foni ndanisingabvumi. Kubva taenda kusvika una mukoma kuyo takasunga makumbo nomaoko. Zvadaro takurohwa, tichirohwa, patazonzaiwa hendei wakati ndakaenda kupi zvene. Tudakaenda kwa gozi kung'anga. Pindai motikari. Ini ndakazoita lakini uyu ndiye akazondigira mapatapata, ndanisina kana chinhu kana mapatapata. Tapinda mumota muyombo. Chikonzero chekukurova iva ikuroverei vana? Kwanzi mukoma ari kupi? Takati mukoma ka isu tikutotsetsewa kuti ari kupiwo. Imimi dai mamuri vamwe semhuri taigona kutaura toita zvokufamba. Zvino zvamekutirowa zvanzaya ndakaenda kwa gozi nganga. Tapinda motikari, awa mukoma ndobvatera. Watabva wapinda moti, tasvika pachimukoko, tadaika pachimukoko, pachingwena, tadaika pachingwena. Kuti uchibvunze kuti ko tiri kuenda kupi? Tiri motikari chingwa. Motikari yechingwa babaka. Tisaita kwira. Hati munoziva sire tepi ye inona makadbox ye. Kubva yanamiwa number plate. Motikari bva yanamiwa number plate. Kumberi nekumashure. Patapinda mumota. Isu tichibvunze kuti ko chinge nzira yekwagozi taisiya 1, hatisina mukana. Takarara usiku babaka, zvokuti kana kuti tije chingwa takanga tinewa takaita 1 week tichiita upenyu hwekumwa maheu. Iyo zvikana manji unoka musano yausikita baba. Ndini ndaigara naye. Ari kutolima mukomana umu. Baba story iyo ndikaifunga baba kana kuti ndaiti ndikada kusimudza musoro kuti nai mwanangu waroha. Vana vaikurova yava vana ve akashaika wacho? Wana wangu no wana wa mukoma no mwana 1 wa mukoma iwawo. Saka vana venyu vese vakabatana? Maonero yangu ndizvozvo. Alright. Osaka which means vana vakatanga kugrupa against vabereki. Ndizvozvo chaizvo. Asisi takabhiwa pano zvokuti iko zvino baba soka chapora muromo wangu uyu. Muromo ndinosvika nguva yekuti kana ndakarara mumba umu kusanduka ndira nohumwe rutisoka ndieta ukungurusira nadzimai yangu. Nina handitolale baizo nyaya iyo ndondishungurudza chaizvo. Iyo zvipasina kuwata hande ikaona ino waniko watu wakomana wawo. Ko nyaya vana vari kubudirwa ichokwadi here? Zvakaita amaika
izvozvi ibini muri munhu ava munhu handiti muri kundiziva kuti ndikuti nyabi yangu andikarohwa naye haachisipo ka achihwara pandikapedza kutaura naye inini akandidaidza ndakarara akafona zvakanzi uya kunda ati mukomana nhasi kuona kufamba beni zvakanzi kada usingakoni kufamba touya hako uchigara ndakagara aka katatu kuti ndisvike kurodhiwo ndakasvika akanditaurira kuti munin'ina inini handichazofona futi ndakati sei ndakufunga kuti pamwe pano kutaura kwandaita kuye kuti ndikuhwara pamwe kwagumbura ndakati sei zvakanzi ndakundikana asi handina kukundikana nobasa ndandokuti ndakundikana wadarozvo vakazondibvunza futi zvakanzi karemwa unokaziva here ndakati zvakanzi unokaona nguwai ndakati usiku zvakanzi inini mahwariyo ndikiita pazvinhu zviri ndichisangana nochibodzi kutema pfungwa kana kufa asi kana ndafa inini munin'inaka ndichaita hoka rimwa wati unokaona nguwai ndakati masikati zvakanzi unokaona nguwai ndakati usiku zvakanzi inini ndikanga ndafa inini ndichaita hoka rimwa masikati nendiri kumakuwa usiku nendiri kuwana wako kwasekuru wakaenda wachitaura izvozvo kuno wakadzi wangu wakataura izvozvo wakataura vanhu vakawanda saka tichiziva kuti dambudziko somunhu achisipo riri kubva kunani ini hapana zvinoziva be chandikundoziva kuhwara kwandikuita kureva kuti vari kubuda vachitara pavana ndevemukoma ava vekushaya manje kwete veavo vakasoshaya kare izvozvo hapana zvandikuziva ba zvokuti vana vari kubudirwa handiti ndizvo ndikuda kutaura zvimwe zvese handizviziva ndikuziva zvokubudirwa ndino musikana ari pano ini musikana wangu anohwara akabvira ari mudiki achihwara nchienda naye kogara naye kunganga kusvika akura saka kana achiita haakarare wangu inini ndikuzvitaurira pache zvangu iyo zvimatoita munyama naye anga ari pano akatobva pano nozuru akatenda kukotwa haataure chimwe chinhuba anongotatamura achingodaiwo achidaiwo achiita apa pangu pari kundihwadza apa pangu pari kundihwadza ndo zvandinoziva ini kwete kutaura kuti kwai ndakaurayiwa kana kuti ndiri kubudirwa ini handisandazviita seiba handisi kana kurerera kana kuita seiba ini handisandazvinzwa ba ndizvo ndinozivawo izvozvo zvimwe zvese ini handizviziveba ndambonzwa mambotaura ekurohwa kwababa mai muripo here ina ndiripo zvakafambawo sei wakangosvika wakomana wamubva wasvika apa vawazara apa hwani ndiye akauya patanga takarara apo takarara takapfekera bva ndangoti yaitirare panze pano tikunzwa kuneta bva tarara apo vasvika bva agara apo bva wamutsiwa isu takafungidzira kuti ropu dzawauya nadzo mumwe wacho anga ano mombe dziri pana auya kotora chimombe ndobva tamuka kubva apo bva wauya apa indakasara ndakagara bva ndototi tambire kwakanaka zvikanzi kwakanaka saka wakabva wasvika apa wachida kutora hembe apo bva wabatirwa wachiri apo pandati naye wakomana ingawani makutoitawo kubata zvikanzi imimi nyararai ini ndobva ndanyarara kubva wafamba kusvika apa bva wasungwa kudaro pawakabvunza kuti muri kundisungirei pawakasungwa ndobva watanga kurohwa bva wagwa wachisimuka bva wasunga makumbo bva warohwa kubva apa saka mukomana mudiki ari panonzi Hadhi mwana waamai guru Hadhi ndiro gotwe racho risiri rangu inini ndiye akatora hembe apo kuda kupfekedza baba wake ndobva arohwa futi upe mukomana iye pano umwe anonzi Taneta anga apinda umba umu akarohwa futi iyo zvanto anochironda apa akatodzipiwa apa ndobva watakura kuwati ndiwape bhutsu zimimi nyararai bva watakura bva waenda pandanzi imimi sara musateere kupiba ikoko bva watakura bva pano wachienda wachiwarowa ina handina kugona kusara ndakaramba ndichiteera kosvika kwawari kuendesiwa korohwa kurodhuku ndakasvika wachitopfuyiwa wamwe waenda kotora wabankuru apa kuti wachiuye kupi mugadheni waiwarowera no kwamaja wari kuuya ndisvika ikoko ndiona wari kurohwa tashaya zvokuita ndakamhanya kwaasabhuku awo asabhuku bva ndanzwa kuti waenda kwatezvarawo kwamasenda bva ndatora wanin'inawo wakatya kupinda mugadheni mairohwe vanhu wakurohwa saka ini ndakazohwisana nokuti
akurohwa manje mukomana wangu mudiki uye awa wakuda kuchiza andi wakagara zvawakaita izvi wakuda kusungira manje mutsipa kuti wasungirire mango awa baba mukuru wakashayika wari kurohwa awa wakutya manje kuti ndikataura noita sei awa ndiwo akazodaidzira kuti mukuita kuita sei awa wakuda kurohwawo awa natete futi waida kurohwa saka baba mukuru wakazenda wakaita kubati vanhu 5 vawatakuhwa wamwe wakuda kusara wachisungirira wapi inini manje ndo pandakazoona kuti imi wanhu asabhuka hakuna wanhu wangafe here tiri pano isusu hazviite kuti munhu apfe aurayiwe ndiripo inini vandamhanya mugadhe mairohwa wanhu ndii ndakazoti inini nai baba mukuru wanawa muri kuwaona sei zvikanzama inini ndikutotyawo kurohwa ndo pandakazoti imimi wakomanawo pano muri kufuriwa kuti uyaitirowe baba mukomana hwane anga ari pamberi achitungamirira acho ari kutirowai baba wake wakashayika kare kare ko wanawa muri kurowa awa baba mukuru wamuri kurowa baba wanawa waripo here hapana ko imimi wakomana mazvitora kupi zvokurohwa babonyu ndopa panzi ho wanhu kuita sei kurohwa ndopa wakabva watakuhwa manje wachienda kupi uku baba mukuru wakaenda wachiita wakakosora wachibuditsa ropa wakashayika wai kubva watenda kuwaisa kumotikari awa wakaenda wasina bhutsu masiripasi wakazopuhwa nouyu bva waenda kuharare nawaba mukuru wabva watakuhwa musikana wamuri kutaura ari kunzi ari kuhwarai haana kusara akada kutenda kuona kuti baba wari kuisiwa kupi zvitupa hawana kutakura mafoni wakabva watorehwa foni ndii ndakasara naye inini kubva waenda isu tikuti waenda kwagozi ndakavabvunza wakomana muri kuenda nawo kupi zvikanzi tiri kuenda nawo kwagozi vandati zvamaita hazvina kunaka kana makabata chinhu kuti pano zviri kuitika munouya vanhu wogara pasi mofamba toona kuti chii chiri kutambudza kana kwedu zviriko kumusha kwedu isusu ndofunga takatendawo kuhwesa uku kogadzirisa zvomumusha munhu aite kurohwaba ipapa pachiona imuka warowa wakabva munozvibvunzani kana ipapa munobvunza kubvunza awa hapana zvawanoziva kubvunza awa mumwe wavo wainziwa wairohwa naweyo akabva saka anobvunziwa ndiani uye haasi kukarara achitaura chimwe chinhu kana dai anga ari pano muchimubvunza kana mukamuona hamupomufungire kuti munhu anorwara akatobva pano nozuro ndiyo maziro yaninozviita ini wakawarowa mirai zvazvinoita baba ka tese tiri wanhu imimi kutobva mumhuri awa kutobva mumhuri zvatinoziva isisu wanhu ka tinoziva kuti chinenge chanetsa mumhuri munoita kuenda kun'anga nofunga takambozvitaura tiri tese nana mukoma kuti isisu hatisenzeba asi kana tafunga zvokuti inofamba ka mari inowanika nenzira dzakawanda matanga emombe ayo tinotengesa ng'ombe dzedu todini tofamba zvino abiyedu havana kuzvinzisa zvipi anjadzika baba kana dai mukazozviitira kusaidhi kwenyuka shuwa kuti mwana nguva yatairohama ika makumbo yakasungwa maoko yakasungwa toda kuenda koita weti kuti hendei baba mwanakomana baba mwanakomana imi nofunga muno mwana wofuti mwanakomana anomvumo here kuti mira apa obudisa zipi okubudisa kuti ita weti mwana ndizvo here warume ndizvo here wabereki ndizvo here wabereki munoziva babaka takashungurudzika baba takashungurudzika baba iko zvino ndachirema chisimuka ipapo chinyalala ndikana iri yokurowayo ndakanga ndiripo wakauya wakomana usiku usungira wesawa ulowa uko wasati wasvika kwangu uko wakazosvika kwangu uko panga pane ibwa badzabvara kugedhi mwamukomana wangu mudiki anga akalala panze zvakubva mutsvatirumba zvakanzi kuno vanhu vavhari vanobva kugedhi uko ini mbapostori vareke vanga vaende nokunze kohejiwo wakadzi wangobvaringira nopawindow zvakadzi vanenge vana wenyu ini vana vangu wapi kuti pfekai vanenge vana wenyu kubva ndabuda vatapfeka iwo watosvika watogara pachisimende chiripo tambire kuti tambire chii kwakanaka here zvakadzi tauya nomwana wenyu ari kukarara mwana wani kuti mwana wenyu mwana wababheta dadi ine wakomana mukuzviona ka imimi kana vamauya naye kubva kuharare kwachikarara mutore muendeko pababa wache mudzoke kuti baba hende tiopereka tega here imi musipo tikuda kopereka baba vacho vapinga ndini baba wacho ndiano mwana iye wakabva naye kuharare uko musikana achikarara uko musikana achikarara kwangwai akabva ati munziramo
kuti mondisa pathere la baba wedu tili wa hivi bapsitata ipapo bafika paka lumalepo bati masha usuya uko ndawataulia hivyo kuti baba tazvizika hende itopeleke katinga peleke musipo ba iyi ndikufunga kuti kopeleka namba wali kulowa wasungirira ndochisvika paye manjira kuna uyaka akagumbatira muti ndenda iniko chiko kuti muri kundozviona ndenda ino wakomana chii kuti ndizvozvo ini maonda kuti kopereka nambesa ndizvo maita kuti wachatotaura ipo wakaisa hama yawo tatambudzika ini mira itiite chiwani pandaenda kumusoro koye komubvana wavo vari kule svika ndeyemberera ndotaura kubva nokuti tsukutuko kubva aramba akazondomuka ndapedza kuemberera kanguva kuphamuka vagara hapana kuzobata futi kana kubata kwacho kahina kuona be kana izvozvo saka manje wowalowawa manje ndikati wakomana udouya ikuno dotanga imasiya kuti hawalime hawaite sei ini kana madaro ndakenda kumba musale muuraye ndipo akazodaidzana kuti hende ini handiti munokuziva kwakabvira mhosva iyi iko ari kuti ndakapfirayo kuti ite kuziva kwani kuti kwagedegede ini handiti muno mafoni enya kuti ini endai motore statement kwagedegede waenda nofoni yawo kusvika wonyepwa ona agedegede ikweyo wauya nofoni yawo kuti tauya nofoni yedu kaverenga achibva asvika savira idoko zasuko ini ipai kaverenga yefoniyo tese endai mwasungunure wauya apa kuti vanotiza ini nomuloere uye wachakona kutekerewa waenda kotohwa upfuiwa iwawa naini yabiya chouya ogara yoverenga yovhuriwa foni ye yotaura zvataura kwagedegeda kuti mukuzvizwa asi wari kuramba ngarowe wati gulire ndipo ndakaona uyu asungwa tambo muhuro manje yakukandiwa mumango nowaningi nangu wamwe hama dzedu dzokwamanje atazara ndikati mukuzviona zvakuitikapo wakuita kusungira ngausungira ipwa pandakuda kuti ndisimuke wanditi nama okwamanje kuti rekai iwawo ndi akapfa ndiye akazvidawo here ndabatiwa pandadaidzira ini bvisai tambo iyo muda kusungirira wakomana nge mukusungirira ibwa bvisai tambo iyo chiwakomana ibwa aiti donze wakusungirira pasi wakulowa wakatoleka wega pasina wa babaka daitisipa ndakaenda naye uyu ndakanga ndinaye kuharare uyu ndai achibvunura tulonda ho kumusana uku achiti musana wangu yo wona ido ndiona kumusana ndaitora kastiki ndichichikora so ndichimudai kumusana ko ndichikubvisa ndichiisa mukabhodhoro ndichibvisa kanenge kakubvaropa ndichisiya kanenge kapatuka ndichipatura ndichimukwatura iye baba kunonzi kushungurudzana ka hakuna kushungurudzana ndira kuda sobatsa ngo wabereki wangu wakatibereka inge nyenda sitoona kuti ingaite imhosva zvayo inenge yakaitika mukurama upenyu hwawoka asi mataureta baba waka ini ndisanamboberekwa ndichimudiki mhosva hombe kadai chinzeka kuti nze mhosva yakaitika wakagadzisa wabereki amai nababa wachipo sekuru naambuya wachiri kurarama handimbotoona kuti wasara wawo wega wahwanika inge wauchiwahwisa wamwe wana wababa mukuru nowamwe newana wawoka wauchiisa bebedo ari hwani inge mukadzi ari kunzi akakonzeresa yoka pano mwana ari papi mwana wababa mukuru ari papi akadii kenda korowa amai wawo kuti zvibude vipi handimbotoona kuti baba mukuru wawo wakarowana wakafaka ipopi mnasimauya uya amunhu wani nyangwe zvakaitika wabereki edu hatiambe kuti mhosva ngozi inoitika asi danga vari vamwe wakomana iwo mawiri amaitai moya nawo hatiambe kuti mhosva inoitika iwo handii wakasunga kudhara wakasunga wakomana vari kubhadhara mafaini vari kubhadhara ikoko zvikuti wahwadza vano mhuri dzavo ava baba nenyangwe wakatawo chinzi wachembera tinotoda wabereki weduwo chinzi moti kana kwataga kuna varumeduka titonzi vatina baba weduwo dai vanga vari wakomana vari ikoko nguva uye baba vedu varipo avo totaura nawo baba zvakaitika shuwa here nokuti ini sina ndobe kufunga matauro yachitaka 1980 ini ndo 82 ndifika baba vanga chiwakomana zimbabwe chikuda kuchita zvitonga chinzi kuda kutonzi zimbabwe vanhu vakuzvitonga ka nditoredi mwana mudisi tatsanambo zvava saka dainzi baba vangu chavana zvo zvakaitika ka vanopupura saizi yavo baba shuwa zvakaitika sindeni chiri mwana mudiki ngatige vaita kurowana ba nguva yakomana ndokumbira kuti baba vangu otaurawo nekuti satifa kuti tita baba vedu vari kujeri saizi yavariyo iyi munofunza kuti vakaenda kujeri tinozovaona here
tinogona kutenda kuti uyai mutaona baba nyika mataoda kata munini wanga akamira papa yoyi vatataona baba chese pane zvinhu zvatinotodawo kutaura nababa wedu tiri kunze kuti naibada tezvakati petoti wanoshungurudza munhu asipo amai guru iye nyangwe mukoma iye ari kuruwa baba wedu yoga amachongo ari kwangu aripo mahure anga asingaurayiba mahure yairara kufunga nababa imukwenyoka kwekuti mahure asi anga asingaurayiwi vanhu vaindohura wachita zvihosha dzavo chisi vari kupi saka kana vakauraya zvababa ini handivarambe mubereki wangu so matauyoakita baba ndikara so eji vari kutauraka mufunza kuti uyo ndakamuti handitobate duzvi uyu anobata ndiachimwana mudiki handimuziva baba anobata saka avo handisi kuvarambira kuti baba vangu havana kubata pemwe iyo vakazviita saidzi rauni raoka asi chandinotokumbirawo baba vangu kuti babaka dei muri muchizvisunungura henyu mutaura chokwadi iwo wana varipo aiyo shuwa zvakaiti kana baba varipo mosha hombe baba ndisikuona baba nyangwe baba vangu vakazviita vaka trouble kozi ndibaba aona amai wavo nekuti pa zvakaitika sekunambi wakati papi wakazvitendera kuti mwana wauraiwa nawapi wachibva wagara nzvimbo ipi bva wapfa ifo makasvika makuva aripo pana tsongoroka ini ndakakona chiziva kuti nababa mukuru chite wari hwani pane zvinhu yaziva kuti nte baba mukuru wangu wapfa saka ndatokumbira kuti chikumbira kuti imi nasinyanyangwa makaenda ini babaka hakuti zvekuti washiwa chirwana enzi mawiri amaita imimika wakuziva kuti ndime waitiza shuwa nekuti zvakaitika zvakata sei imi mwana wekubereka imi mwana makabeka achipa munapwene muchipa uchipandeka zvinorwadza baba asi chandakukumbira baba wangu nyangwe zvakaitika shuwa tichigadze chi nokuti awa ndiwo asara avaka nowasara langani wakapfaiwa wakai inini ndakakarara inini ndenda nosango hapana hanzvadzi dzangu dziriko kwedza makutumaidza dzeka hapana magasa anotiita ba nokuti moshara sei yasiya kada nokuti sekuru naambuya edu wakapfa wachisiya wachiti rihure nokuti wakaona kuti mahure anourayiwa ndizvo chete izvozvo inini muromo wandikapedzesera kutaura handiti imimi ndiro basa renyu handiti inini ndinogona kufa handitika imimi muchiri wapenyu inini vana vangu ndakavataurira ndakavati vana vangu makandirowa handitika asi maziri andiri kuita inini muchazorowana mega mega futi wakanditi sei baba muti muchazorowana mega mega zvandiri kutaurira kuti muchazorowana mega mega uyu mukoma kauyu achazobuda kwaakaitwa ndo pamuchazenge mobvunzana kuti ko zvazobudira uku wana baba mai warowerei ndo zvandiri kuti muchazorowana mega mega chakaita bhururu edu aberekeka awa ndiwo asabhuku edu awa ndiwo mukoma isusu hatikone kunongedzera munhu kuti ndinhengi tisina kunyatsa kuzviona mushe pakairasa mukoma akatizira kwakanga kunodaka kudhara muzvinzwa handazishona ndikutaura muzvinzwa inini handina kumudzingirisa asi kuti baba ndiwo wakati iwe wona mukoma wako atizira uka hawawirirane wona kuhwahwa uku akamborohwa uku akauya akazvimba musoro kudai bvunzai mukoma wakatosvikira wakadai omusoro mukoma wachishuwa wachiwaona mukoma maroha wakarohwa nevanhu vokupi nevanhu veikoko chiona mukoma wakakamborohwa futi nevanhu vapi endawo mutaurire abve ikweyo iye kundonura pakati pakavhadi ndaenda naye kotongana naye tiri kwachizemba ukwamama hati muzvinza ipapa musikana ari kutaurwa wacho musikana ari kutaurwa wacho wakauya pano pakaya maprofiti pano wakaya futi nomaprofiti kwamamboko kwakabhadhariwa futi kwatora muprofiti vanhu kuti kwai tiri kumuziva munhu akaurayiwa ari apa akatsvagiwa akasaika tikanzibhadhara imafugurisa pasina zvinhu nzungu dzese dzakapera mbamo nanhasi ndikutotambudzika nyaya iyo inini ndakainzwaka inondishungurudza zvisingaiti inini zvandanga ndichidaka handisi kana kudakana kuenda kumuprofiti kana kudini handiti handiti munoziva kunowaya wanonzwa izvi wanongwa mutei waiwai toenda iko ndinomwa asi mazira andichitaka wanotondibhadhara chete nokuti ii ndikunyatsa kuziziwa inini wakatizira kwanga kunodaka kudhara pakabatwa mukadzi wamukoma nomunin'ina womudhara yega ndiwawo wakawabata ndiwawo wakabata saa papanokaukama kubva wanzi aiwa ukama hitonasisana kumba iye wobva auya futi kumba kwamukoma kuye iwe wanozviziva futi handiti mukuzvinza kubva wati futi no imi shinga paipai makati imimi tinogadzisana paukama hwedu kubva zvapera zvakadaka asi daka halina kudini halina kupera pamanje kubva wasangana kwawaimwa hwako kubva wabati wabva wakuwa pasina ambuya wawawa dai ndipo wakafika ku
bwakunyepana kugaliriwa mwanza yaba chena nokutheni ufuko uzodzika wala iso muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu vararama maiona hongo muri yezimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo kunzvimbo ino yekwa Mutoko. Tonga itinzwe munoti kudini vana vakapedzisera vava kurova vabereki sembwa kana kuti senyoka. Muli yeZimbabwe iyo phela indaba esilayo yini likwazi ukuthi lani lingayibusa kanjani ukuthi ku-right yini ngoba abantwana bagcine sebeshaya ubaba njengenja ukuthi ngabe bekungela abantu eduzane ubaba besifa ngoba besebebophelela intambo ukuthi ubaba alengiswe afi. Soko isusu hatina hedu zvakawanda zvekutaura nekuti muri kuona kunze kwasviba uyezve rwendo rwacho rukuru ende tiri vatsva nzvimbo ino hatizoti tichafamba sei kuti tinge tichikwanisa kudzokera kunosvika maMutoko. Ngokuzwa kwethu indaba leyi ingani inde kakhulu kodwa in short singathi ubaba lo akade khuluma nguye ubaba olomntwana okuthiwa uyafikelwa kungani kutsho ukuthi nguye owabambayo wabulalayo phela ubhuti wakhe kodwa yena ngokutsho kwakhe uthi hayi ubhuti yebo wabanjwa elele lo esinye isihlobo sakhe wathi ebaleke siya ekunatheni utshwala wagijimela lapha ade kulezi zitha zakhe so ekuhambeni khonokho bagcina bembulalela khona ngale so yena uthe ubethunyiwe ukuthi ayotshela ubhuti wakhe ukuthi hayi lapho yakhona kulabantu abangakulimaza ngoba abantu bona bavele balendaba zabo bayakuzonda so yikho kusithwa ngani yena nguye umuntu owabulalayo ngoba yena wathunywa ukulandela so ekulandeleni kwakhe bacabanga ukuthi nguye owabulalayo so kuthi ukuthi abantwana bezwa that information kabasathatha ngesikhathi sokuthi bahlale phansi labantu abadala bazwisise kumbe bahambe ebantwini ababonayo ezomoya ukuthi bayabona ukuthi indaba zivela ngaphi ziqayisela ngaphi bona bakwenzayo ukuthatha beshaya ubaba besithi hayi ubaba nguye owabulalayo. Soko Shumba ini rangu sithandinonzi Andrew neshamba elami gama nguThando class. Asi tisati tabva pano muri yeZimbabwe kurudziro yedu ndiyo imwe chete senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Yanga iri asset level. Ya indaba ezisusizi Zvinorwadza singazi ukuthi izaphetha ngani zvinorwadza. Tichabatana zvakare namambo tinzwe kuti vapapine nhau iyoyi vari kufunga kuita sei kuitira kakuti musha ungagare wakangodai vanhu ezvizvi pakawana mburwa nedombo chaiyo munzira anoti ndinhinga kundikuwadza hazvizobude zvakanaka. Yeah, that's true. Plus zvimwe zvakakosha vanhu tisati tamhanya kuita nyonga ngatitange ikatagara pasi zvimwe toziva kuti anogona kunge ari mafungiro edu asi pane vemwe yandosaka varipo vanogona kutibatsira asi zvinoitika kana vanhu mabatana magara pasi toziva kuti mudzimuri mune zvakawanda vanhu vanotonetseka kuti vagare pasi vagadzirise dzimwe nyaya zvakawandisa zviri mudzimuri ichokwadi ko mukazouraya vakazofa munozoita sei. Soko zera renyiri makutaura zvinovaka ngatisanganei muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.